Munanga kukamurida mushiba mari dzenyu guys. Ibai munhu ungwaru because muzive kuti muri kubira vanhu vakangwara. Saka mutemo wako Mnangagwa chacho kana uri loya chai akakwana iwe hatisi kuda zvekunyepera Mnangagwa. Kulen TV. Bati gezve chopu. Simfana Kulen. Andebo. Uri muzukuru nevana vakurisa sekeni vakadzidza kwete zvefani. Vana kuchikoro. Vari kumhiri kwemakunguko. Kutiza nhamu yemuZimbabwe. Why? Utungamiriri huri kuitwa muZimbabwe hwakusvikirwa nemunhu wese wepasi rese. Zvondinetsa inini kuti vanhu ava dzakakwana vari mudzimba dzavo zvakakwana here kuti kwesere iye Mnangagwa nakuSiria dzakanyatsa kukwana chacho zvokuti zvavanenge vachitaura mumba umu vari vaviri shuwa vanenge vachita kudini nyika ichisakara ichichema vanhu vachifa nemaaccidents kuburikidza nemarodhi zvipatara uku handichasviki uku zvakatondipira ndini Mr. D vandoda kunyazombobvunza kuti but ivo zvigananga izvi brain dzavo dzakakwana here chacho kuti kwesere tisati taenda kumberi uku kuzvitadzo zvavo zvavanoti vari kugona mukaona munhu wavo kunzi izvo chigananga pakaipa kwamana izda rosemesa iroro zvigananga izana shandodzei that is why mufana vachiti kwanzi ndinovasimudza nenzeve ndovhana vati pwa pasi ndini Mr. D ko zvinondivavira ndotaura kuti kana iri miriviri ka inini miriviri yacho yanyanya kuvavisa mondipa mhiripiri ivo baba sauti mowanza asi zvinotapira zvino zvenyu zveshuga izvi imi mundikwanire mimi mapenzi imi vevanhu vemi ndini Mr. D vanamobvuza kuti iwe okuSiria iwewe kana wakagara mumba mako nemudhara wako nyaya dzamune muchimunyatso kutaura chacho chacho muri two ndedzipi iwo Mnangagwa naAkuSiria makagara mudhaning menyu muchimwa ye mudhara achimwa whisky yake iwe okuSiria hameno zvanenge uchita ikoko handiuriwe makeke nemacimbi 60 million macimbi handori kuzipada une chokwadi kuti ungafamba Zimbabwe yese mukadzi waungada kuzivisa kubika ndiani iwe nduzi ini panapa Mr. D mukadzi wangu amubuda mumba kwanzi ndikuda kunozivisa kubika ndinomuudza kuti iwe wakuda kuti muchatoperere chavanditadzira kubika panapa chandakati chinoshata chii unovingei ikoko handidi zvimwezvo nemamwe ivavava masasa anzi Brigade Farm iyo Brigade Farm makamanyaze kumboiongorora here inonzi kwanzi Brigade Farm yakambomira sei ndini Mr. D we vanhu tichida kungotambiwa nhodo so mukadzi ari kutamba pada murume ari kutamba njonjo senjonjo something like that kochichocho asi ndambobvunza kuti vanhu ava dzakakwana here ndakuvaunganidza vese ndati Mnangagwa
naye ekuseria zvikananga zvacho zvese chachezvo imi vanhu kaimimika mundikwanira pa shosho ungatengesa nyika nemari kutengesa nyika nemari chaiyo vanomboziva here kuti hunde yakarohwa siruziya pakomana ndava nevamwe vanhu vandaisangana navo mumusango mafana so vasina kana bhutsu akapfeka chikabudu asina kana andawea vamwe pana mafana ndakambobvunza kuti mabva kune nechekupi kasi tabva kwavhumbunu ndikati kwewe tatiri uko kwahondeko kwahonde kumabhanana uko kozi Mr. D ari samwe epapapa kuma areas ikoko tariko chii tikazi tangoona kuti tasitrise ng'ombe tipindi vafana ndakavatora ngati ngachipinda itese ndini Mr. D vafana kana pane umwe achiri mupenyuka achaziva kuti but memba uya ka unoziva ndakapinda nevafana ina natogura vafana kuda vangu vari kuma 12 kana 13 ndikutorevesa zvakaitika ndakapinduka ndine 17 ndakatova pachikoro kai handiti Mr. D vafana ndafamba navo pane one akati zvanzi ari rwendo rwatiremera vafana yari mane nzara here vafana because inini ndakasiya zvinhu zvangu zvese paboarding school handandine mari yandanasirwa nani yandaipuwa namai nababa handina kuziva kuti mari iyi kai ndokupedzisira kuona mai vangu nababa pamari asi mari yoka ndakazoishandisa kudini kubatsira vana ava ndobva vaina nekwavo ndobva naina nekwangu zvinoita mwari ndezvekuti izvo vana ava kana vakafamba zvakanaka ndotenda mwari munzvisi ndati vana ava kana vakafamba zvakanaka ndotenda mwari ndakuti ndana ane misheni yangu ndakufamba nenzira dzemasocha but nyaya yangu iri pekuti izvo munangagwa dzako dzakakwana here zvishokwadi iwe tasaone mamiriro akaita nyika kana iwo munangagwa uchiti kwanzi wakadzidza unoti uri loya mutemoka saka mutemo wakwewo munangagwa chacho kana uri loya chai akakwana iwe hatisi kuda zvokunyeperana munangagwa ini Mr. Dika ndoda chokwadi ini zvokundibhaza iwewe masani handidi lo yacho wakaitira papi ndini Mr. D udza vana vezimbabwe kuti ndakaitira lo pakati munangagwa kana muchida muchiba mari dzenyu kazi ibai munhu ungwaru because muzive kuti muri kubira vanhu vakangwara why ndiri kudaro because zuva richasvika vakuru vakati chinobhuruka chinodini chinomara but ichenjadzo zvandiri kutaura imimi kunyanya iwewo munangagwa wacho iwe vamwe vese vamapapiro ako iwewe but nguva yasara idiki ndini Mr. D ndakupai warning nevo chivhayo natagwirei nanaskota muna mazuva kuti muri mamedhara
muri mhondi dzevanhu. Masenya jaira ropa. Inofunga inini kamukaona ropa remunhu mufunga kuti ropa rehuku imi. I think so. Kuti dzenyu dzakakwana kuti kwesere. I doubt. But chandoda kukuyambirai. Be very, very careful. Nachinoburuka chino nini? Chino mari. Kuna vatongi vachaya mangwana. Vachakutonga imi. Muzautika olokatizaka. Paunoda kuchiza uchipinda nepapi. Nemubako tiri chese, nemvura tiri chese. Ndikupai warning. Dai muri vanhu vakangwaraka. Sarendai nyika nguva iripo. Ndini Mr. D. Ndatisarendai nyika nguva iripo. Zvose zvamuri kuronga zvose hapana mani zvatisingazika. Muri kupfurirana nhema. Besa. Pachimanyika besa. Dzihwa. Ndini ndikutaura. Unganizai zvinhu zvitema zvose zvamaita paZimbabwe. Fungai makuva ese amacreator paZimbabwe. Nenyaya kuda chi? Mari. Mari yacho haisi yenyu futi ndenyika. Muri kurayira zvevanhu mari dzemari yoyo mouraya motora. Imika mwendikwaniri. Ndini Mr. D. Inzvoneze chonya kunakidza ipapa vichi. Chi chashasha. Makaenza kuti kwesere. Kana ari mishonga yenyu izvi. One day muchadzokera kunganga kuti ini zvinhu zvenyu ndazvitasa. Iwo munangako zvese zvauri kuita maspiritual zvako hamene zveculture zvauri kuita izvi. Unofunga vanhu havaone here iwe? Uri kudenga? Uri Mwari here iwe munangagwa iwe? To make things worse. Uri kuisa madhaka vana vako. Vana Shona. Vana chichi. Iwo vana vanopera. Tongoti 60. Pamwe vakuma 72. Haiko zvini handifunga kuti pachaita mwana futika. Haiwa kumfamba nechibhegi chefabricate. Pekuti kana moto ukabuda iwe nguvati fa chibhegi chako icho. Chakabereka uku. Ndokuti kuti watopera basa. Iye ukusire wacho akuziva kuti mudhara wangu wapera. Ndozoti ari kuite. Yesu zvavharwa. Vanoda kuenda kuUK kudini. UK kati iwe. Tanga makazisa zvinhu zviri kumusha kwenyuko. Ukaona nyika dzese dzakuonaka. Madini kushinura. Nguva iripo. Ndini Mr. D. Tinofamba nenzira chi? Yemasoja. Ndati nini? Gadzisa zvinhu zvenyu nguva iripo. But please, mari siyai. Kuzi haisi yenyu. Ndeyenyika. Manya zvenyu. Patichakutevererai futi. Hakuna kani. Hakuna nguva ngani moto zati wapfuta. Ndini Mr. D. Ndini Mr. D wasu. Ndonzi wasu Mr. D. Hino manje matambira muri kuita kai. Mautamba mvura isina I don't know kuti ndingakutaureni chiti kudi. Hino matamba nechina manje. Ndimi makati ngwaza imimi.
makati ngwaza chikulemekedzai zvino imi ndimazorasa nzira yemasoja. Hakusina munhu anosaruta nhingi nomo. Ima vana vechimasoja mimi vanomirira magedhi pachapinda nhingi. Hakuna superior iko zvino kubva nhasi ndini Mr. D ndiri kutaura. Handiri kunzwa kuti pana sarutiwa. Anorova sarutu unoroverani sarutu. Ndati ndini Mr. D. Mvamateberendi Masvingo Manyikarendi whatever Zimbabwe. Ndione musoja anoita usarutira umwe rabhishi yakadaro so. Ndini Mr. D. Nditozvita kuti kubva today mangwana tizinzwe ndikuona kuti ndiwo wasaruta iwewe. Ndini Mr. D. Notava vana vese vari mukembi zeZimbabwe neAir Force yacho zvese zetemwei Air Force apa paAir Force amene apa kwese uku soja rese riri muZimbabwe ndiri kutaura today. Handisi kuda munhu anosarutira kwanzi ndiminisa kana wati. Handisi kuda kuzviona. Modawo dhaka. Ndati ndini Mr. D. Handisi kuda munhu anosaruta munhu. Wamuda kusaruta ndiani? Ndiani? Ndikuvuza. Kana mutaza kusaruta uko kumakuva kune major general ikoko. Ndopa mwande mufunge muvhure brain zenyu mani mafani makaita seko. Futi munazo michokunesa chi. Ndoto akune imi mafana imi ma junior officers waya. Ndima katobata nyika ipapo. Bali morekeza nyika ichindengendeka. Vana chivhaya vachiita zvavanoda. Vanesa kupanya vachiita zvavanoda. Anzani. Tigere. Tagwirei. Shosha imimi shwa mungasekerera kuzwa tagwirei. Kwazi anda kutonga Zimbabwe. Imimi mune chokwadi masoja makazibata futi. Ndikuda inini nyaya yangu today ndenyu masoja imi. Asida kunzwa zvakawanda. Hakusina zana zvimbwido apa. Hakusina zana mbuya apa. Imi masoja imimi. Shosha izvi mashoko anobuda handiri kunzwa ni Mr. D. Imi makatarisa zvenyu mimi. Imi. Musandipengera vafana. That is why ndichiti Mwari burisa nyoka yemabhunu mujeri. Muri kuita zvefani nenyika kani. Tarisai nhondo dziri kutambia makatarisa. Haine nani chiri mufana zvangu ininika. Handapedzana zvesvi. Mr. D chidhakwa bhete. Ndaikufuridza. Zvino alright vafana ka. Ndoda kukurongerai one time. Mr. D. Aimoza pane maki yenyu ezvombo. Musatya. Iko zvino. Vanoda ndi Mr. D ari kutaura. Anytime torai zvombo vafana. Budai. Akuzi kuda kwenyu ndimbuya nehanda unenge asvika. Torai zvombo zvenyu mimi. Musaridzire vasina mhosva. Chiridzirai vanai vane mhosva. Munoziva kwamunonanga. Uyu mweya wambuya nehanda. Ndini Mr. D. Hapasina kutya.
ende pasina kunyarana kwete zvazokunzi kuchachapta yakati shuya no chinono chinengwe hanzi bere rakadla richidini richimhanya ndo gemu yapo manje ndakuzami mafana mimi hakusina zvemakuhwa ndozami murise mugrade apa musachakwazi kuna ningi never mafana nyika yatorwe nema40 nzara munayo asi futi munadzo chichocho ndozoti what does it mean imi vafana imimi zoreve ndamonzwa rimwe shoko nomwe mufesi ainzi tongogara kanzi but iwewe brain dzako dzakambomira sei ndikati kwewe dzako dzakamira sei kanzi kuuraya mabhunu ndikati saka ndizvozvoka totonouraya mabhunu mbanzisa kwemafana moti chichokunetsa ipapa ndoze wamuchiri kusvika pa ndiani magadhi ese akavhurika ndini Mr. D inanda zvokuti handiti zvokuti kwanzi hei nhingi chichi no nyika yeZimbabwe ndefuti yes I know variko vachafanga vanachamisa yes ava vakaropafadzwa havapikiswi ndoti mama rapi zvese vafana batai pfutisi nguva iripo ndiri kukuuzai ndikutaura ari mambagweza kudai mosvike kwemafana imimi ndikutaura nguva ino ndikutaura nyaya yevafana masoja anzida kuti nhasi asitaura ningi ndikuti ndakanangana nemavafana imimi masoja imimi ndini Mr. D chidhakwa beta ndii munoziva pane amari yese nyika yese yakatarisa maziso enyika yese iri kwamuri imimi mafana imimi imi munofunga kuti izvo imi zvombo zvazvo munazvo shuwa handinanyatsopanzisa chachazvo munazvo zvombo ina ino Mr. D zvombo zviripo nemakona hazviri kunyanya iwo mufana vanga uri kunosendi kukukona iyoyo ndokune zvombo zvose koko mukangoita 5 ipapapa munosunungura Zimbabwe muri 5 hapana anoti pwe ndini Mr. D vafana zvandi kutaura zvikazvi torai mashoko angu 5 chete amariri apa unoziva munhu kana watobata futi wakutopenga kwete kupenga kukuita medical kupenga kuti handisina tsitsi ndapa mission ndoda kuziva vafana musaona povhu yakati zii irumira action yenyu haisisiri nguva yekuti kwanzi povhu ende pamberi inosvika because havana futi imimi pichibudai direct kuti zvatichadi ndimi akabata nyika mumaoko imimi vafana imimi ndokuziva vamwe vazhinji ndokuziva nemazita enyu mani ndini Mr. D chikangoma zvekuti kwanzi kuna captain
kuna meja kuni forget about that man. Shite vafudziwe why dzamwari dzatenzi chauya ndo anonzi maelection tawina. Haasina jaji zana vana malava amene hazvisina izvozvo no avanenge kumhanya amene kuti vanenge vakumhanyira kupi ndotokuzeka. Munoona pastate house pasina munhu paya. Hanzi vanogada state house vanzi ava vashoni munoona pasina munhu paya. Mosema kutiona unza vafana imimi ndikutokudzai zvinoitika mautiona unza pabroadcast Zimbabwe yatorwa nani further notice zvaperezvo futi munadzo chiri kunetsa ichii nhasi ndiri kutaura nenyaya yenyu imi vafana masoja mimi ndini Mr. D asi bata zvakawanda uko no imimi vafana imi ndimi munadzo futi imi chiri kunetsa chii murushikana kuti kwanzi pamunotengesewa kunyepa wani ngataurapo uchazovesa chingoti ya muromo wani ngoti wakomana ngatiende wakomana ngachinoparadza unongotaza unopenga ushaona kuti munhu wese ndo zvangakamirira zvakuda zvivindi manje handiti mumweona vana chitepo vaifere vana ndevanengisori vese vaifa nuze zvakuda zvivindi izvo kunzi vansvichika izvi vafana imboisai pasati chinangai nenzira yemasoja andi ndimi masoja chifambi nenzira yemasoja manje ndiyo nguva yenyu vafana yekufamba nenzira yemasoja. Monapo mukana wakaita sei kamudhara kanditomborwa hako ndege kunobuda amene kunabhurura siku kuku momirira zvaudzoka kutonosaruta futi mafanaka musandipengerapo ndini Mr. D chinzwai vafana zvanoda kuti ndoda kuuzai chinyatsa kuarenja imi vafana vechisoja pa chiitai isai trust pane pachezvenyu papa apa hanzinoda zvemaporisa maporisa achaziva zvikona yavo asi zvemasaiwo masaiwo vachatonhora imimi mune futi seu nokaunda kuti seu who is seu man fucking shit who is seu mondidza masitena ndizo mondi dzekupesira yandoponda vana dzamara and all that man asi ini kuda imi mafana ndatovana teerera ini Mr. D ini handina zvemakorasi ndati inini vafana pane pfuti dzenyu mupazemi 2 minutes kumweta vanga munopenga chete madriver munawo matreka acho munawo imi mona nditi chikweni Mr. D ndiwe uzokutina inini ndo zvamuri kuda here ndati muri kuda here ndiwe uzokutinai hana dzenyu apa chiri kurovesai hana apa chi ndikubvunza ndati nhasi ndikutaura nemi vafana vechisoja imi asi kuda kubata zvakawanda ndini Mr. D ndine mavana imimi mabarracks ese handi munabo 10 mabarracks musimabhumu ndizvo if I'm correct
from Bulawayo zvichitandira zvakadai. Saka mafunga ndiropenga inini. Ndimi mimi mavangu kutosiraika imi. Ndukuze. Kwete ma lectures ye vanhu pinda musiti. Imi ndimi mavangu kutosiraika imi. Ndimi marizivo nyika papa pamuri ipapo. Munizisa. Ndikutaura kune imi vafana, imi makambata futi imi. Ndo nyaya yangu today. Ndimi makatobata Zimbabwe papa. Kushedza kwaari kuita kako, iri kushedza makatarisa. Munizise. Mbavha dzese dzobudisa mari amabhiriyoni iko zvino. Ari kuda makatarisa. Andimi mune futi. Saiwa hana basa nero mani masitupid. Atuma kunouraya. Mapenza. Mhondi dzevanhu vava. But vachasvinura futi. Manje maseo yeseka. Ndikutoziva hangu kuti maseo acho ari kuita 10 round song. Ndini Mr. D ndiri kutaura. Imafana vechi maseteni muchenjere futi mimi. Mungwarire. Ndini Mr. D. Zive pekunouraya. Wakapinda basa ari kunouraya iwe. Siteni inoreva kuti kudi. Ndekuti enda unoponda. Ndizvo here. Ndini Mr. D. Ndikutaura kune mafana emasiteni. Narisiteni inoreva kuti kudi. Inoreva kuti wanzi enda unoponda. Mozviti pu. Hane kuzvinzwa futi. Kubva today. Anopuwa mari kwanzi enda unourayaka. Iwe enda unoti ndamushaya. Inonda nemhuri yako wakazvinyaradoko. Inonda ndamushayaka. Vanhu vamushaya sei kuva ngahandeitika tonomutsvaka. Zvapera. Unotimwa kunouraya mwana wamai wako zvochokwadi. Kunouraya mai vako zvochokwadi. Kunouraya baba vako zvochokwadi. Kunouraya sekuru wako zvochokwadi. Kunouraya muzukuru wako zvochokwadi. Kana iyo hama ndiwe. Nduzei mafana echisiteni. Makakwana here. Nenyaya yemari. Hakuna munhu asingadi mari. But tora mari yacho. Uziva chinangwa chacho. Iona kutumwa kunodeura ropa reumwe munhu. Iwo ndioisa pakati. Ngozi mangwana ndeyako. Uyo akutuma ari backdoor. Ari mundege zvake. Ngozi mangwana ndeyani. Ndeyako. Takazviona kuhondoko. Ponda munhu. Unomuponda. Chii chawaziva kuti kwanzi uponde munhu. Hanzi mutengese. Atengesa pakudini. Ziva misheni yako. Gwara nemasocha. Nzira yemasocha. Ndiri kuyambira imafana vechisiteni. Ndini Mr. D. Ndikuyambira imafana. Ndokupinza muforamu. Ndini Mr. D. Rambai muchite zvamuri kuita izvozvo. Kuna zuva uku rinoona usiku kune mwedzi. Nyeredzi dzichipenya. Ndati ndiri kupai warning. Imi masiteni ndakutokuudzai kuti zvenyu zveropa imboisai pasaidi. Handiti. Kana puwa mari kuti enda unouraya nhingika, enda unoti kwaenda mushaya. Enyacho haiperi. Muchandiudzai Mr. D kuti itai dzamari akafa sei. Ndikuuzivai. Muchataura chete muchazvibufura. Kwete zvana munanga kwese. Kuchiri kutambako. Asi nguva yacho yakupera. Tausvika kunonzi kumanhede. Ndini Mr. D. And I'm not joking.
but ndikupa uoni kune vafana ava vakabata futi ndo vangu ivava ndo vandoda ivava. Yes, ndo midzi yezimbabwe imafana imimi. Nditerere kune umwe musoja umwe neumwe ari kunzwa zvandikutaura ngaachibata manzwi angu. Muri vazukuru vangu apa mese makadaro ipapo chiita chisungo 1 kuti taneta zvakutaisa kusunga chisungo 1 ichocho chii? Vafana imi makabata futi chii ndoba ndikubuza dana chiri zera renyinika. Ndaiti ndoda munochengeta iko kustate house kwasho. Ndinongoshuta one time and kana musoja washuta futika nesission yakadaka hapana nokushuta iwe kunyepa watoshuta watopedza hapana nokushuta futa. Zvivindi ndo zvakudiwa futi munadzo manafana. What's wrong with you? Ndini Mr. D. Saka vafana chinzwa nyaya dzandataura idzi handisi kutamba ende handisi kuseka. Ndiri kusaidira povu yeZimbabwe, handisi kusaidira zvikananga. Apa ndamira kuti nyika ichisununguka. Imi mafana ndimosunungura nyika. Hakuna election apa. Kurova kupera. Kusvika zvikananga zvamhanya. Zvichamhanya zviri very legendary zvakataurwa nemufana wangu wasungirira zina nebasa reso. Nyoka yemabhunu anobuda vafana imi inasi muno webhaibheri. Bhaibheri ndoverenga pandiripo panapa ndogona kunambata ndiri pano. Anani uchechi kunoita sei? Masosi futi akuchechuku. I don't want. Imimi vafana imimi ndimi varidzi veZimbabwe. Ndati 5 setup Zimbabwe vasununguka. Ndati ndiri kukuzai tazama general nyaya zvaari kuitiwa ari kungogumurwa makatarisa one by one. Munambozviisa mupfungwa kuti zvinoreva kuti kudii? Musaregerera zvidaro zviramba zvoenda mberi. Amari munayo, ki munadzo. Ndini Mr. D. Saka kubva izvezvi vafana mese vechisoja vezvafuramu all around Zimbabwe ese ndoziva makona enyu ese kubva uko what hapana kembe asingazini. Hapana. Ndini Mr. D. Ndati izvozvi handi ndakamunzwa kuti makamboita kamukaorganiza makambonyora kamukasamba so. Imi vafana imimi handiti anoziva kuti zvakafamba sei papa. Haisiri nguva yekusvika kutengesewa. Kuhwina hakuzi kutengesewa. Kuhwina kuacta. Kuhwina is to fight. Uri ukanitengesa nichifighta nichiuraya wanitengesa pakudini nichiuraya. Hapana. Iye mutengesa vachamhanya mani very legendary. Ndati ndikutaura kune mafana. Ndini Mr. D. Ndo shoko rangu ranhasi. Shoko rangu ranhasi riri kune mimi mafana vechisoja. Handisi kutaura kune povu, kuna nasekuru, kuna natete, kuna vazu. No. Ndoda kune imi mafana imimi. Vari muinfomu izvozvi. Tangai kufunga kuti Mr. D vati kudini. Tarisai muone umwe ari mujeri zvenyoka yemabhunu. Nemusazina nebasa rese. Asi munazo futi. Imi musandisemese vafana imimi. Muponzisa. Ndopesana kubudisa mweya nokusamwa. Ndati izvezvi organize nayi Mateperendi
uko kuinyanga kwa Mutare nekuko magembe enyu ese ndukaza izvo organize nayi izvezvi hanzoda munhu anoti kwanzi Mr D ime taurirai kwanzi ndo zvataurwa naMr D. Chikunesa chi ndati ndikubvunza imi mafana mimi mese mimi chiri kunese chi ya chi kapana chiri kunesei taurirai kurendi kuti mudhara dhivaka zvakati imi uzai kurendi kuti kwanzi iye kuina chanotaura kuti vafana vari kutirunisika nezvakati ndinokuuzai zvekuita asi kubva pane nguva yandikutaura neni Mr Dika ziva kuti matopanduka ndoziva kuti makapanduka kudhara asi hana dzenyu dziri kurova iyi ndinda kudzikamisa hana dzenyu manje muchifamba muzerechi yemasocha munzovana ndati ndauda kuti muchifamba muzerechi yemasocha hati makapinda basa ndo usoja hwacho hwekuita se hwekusunungura nyika nguva yenyu afana yakwana iyi ndikuda kuti nyika isunungurwe nemafana hazvida zvekukwanza zvemavhoti election no izvo zvozoitika one time imafana sunungure nyika ndini ndakupa simba iroro ari kutera nganiterere chisingadzisi mbafana handisi kuda munhu anoti ndoziziva kuti apa kapa hapana ari kuda munhu angagwapa samunotyei chii chamunotya ndiri kubvunza ndini Mr D chamuri kutya ipapa ndechipi nduzei kapa chamunouzai kurendi anondiuzai kuti vari kushasha ndokuuzai zvekuita chamambotya chiko munhu angagwa tagwirei masesi kuda fo nduzei chokwadi mafana shuwa ndifundise mungaita vanhu fo amene kuda 5 amene mbavha idzi ndiuzei mimi wakoma ndiuzei imunozaza taundi rese ni 10 minutes mataundi rese anenge azara muchifuriza kwete zvifani anongona kuti hoye mukufuriza kurova kwete zvifani nangai kwavari ikoko kototiro vanhu vedu nix rovai zvigananga chete asi tangai kustate house mapoinzi acho nichakuuzai vari uku endai apa vari kuprovinsi yakati endai apa vari uku endai apa yes kwakurova hakusina zviya zvefani zvokuteerana zvese zvika zvichiri kupedza nguva vafana muripo indikafanire ndichafanire neshungu kuti vafana muri kuiteiko Mr D zvidza kwabheti indafuridza ini ndakadhakwa ndikuuzai vafana kaziri mbanje zitsvagei kamusina mari dzembanje ndiuzei ndopa mbanje mosvuta mese one time Zimbabwe yese mopinda mugiya mese one time asi mbanje dzekuti kwanzi imbanje dzesvikiro dzambuya nehanda haizi mbanje dzokwandika kuti mbanje enda kunouraya munhu murodi imbanje dzekuti ndozosvikiro zokuti nyika takuitora nhasi imi 1 hour Zimbabwe because ndimi waridzoyoka anoti pwendiani hapana bhuru yarira gori yarira kwekwe yarira kadoma ameno kwekwe Vitori wati Mutare Rusape kadoma wati Inyanga wati zvapera izvo asi mutori kana 10 minutes imafana ndati ndini Mr D munizisa vafana ndati izvezvi musiyatyananapa motopa chenyu muri muuniform 1 zvoti mune brain 1 zviri kurozai 1 ndimi vanhu vasingatengeki vanotengeka ndaa vari pamusoro avo vari pamusoro ndovachamanya zveri very legendary ko ndovakatambira mari dzeshoko mhomwe idzosi
Andokanzi ndakapuwa ma 25,000 ma 30,000 ndovazamhanya zvivheri legendary ivavo manje. Imi you are safe set because munenge mukuwerere hamusina fani imi imakwamanaka vafana chiita zvandiri kutaura izvi kwakasimbe zvose zvinontaurwa imisiyanai nazvo imi chionai kuti ndimi mosunungura nyika imi mbozisa zera mwiri irori kaizvi ndozera randakanana kuti kuhondo kunobvisa simizi pachigaro zvine mimi shwa kubvisa Mnangagwa aiwawo 2 minutes moziva maumwa kofi mimi makutozvimwira mabhawa matoziva kuti basa ndapedza nzira yemasoja enda kuna kana ropa rinodeuka ikangorira chate bvutiso kustate house uko zvatofa vanofa vakwanika na 20 iko kustate house uko yatova Zimbabwe itsva ndikuzai vafana ndini Mr. D handizvo alright apa ndikutaura kuvana veZimbabwe handiti asi ndikutaura kumasoja ndokune nyaya yangu ngavachifamba nenzira yemasoja ndopane nyaya yangu nyaya ichipera iyi zvoti zve kutendekana kaizvikani ichiona kuti gedhe riripo harina gorikipa toitawo kuovhaka the more we wait the more problems comes. Kutaura kwacho kunonetsa kune makuhwa zvanzi zvakati zveiko rovai zvinhu mani mafana one time zviperezvo zvemakwatozo zviona mangwana vamhanya ende vachamhanya kwete zvekuseka very very legendary fana zvataura nemufana wangu ari mujeru vachamhanya very legendary very very soon ndini Mr. D manenzisa handisi kutaura kana ivo vanani vana Saruwaka zvese vatonzwa kuti ndi Mr. D ari kutaura natofana yanguva yacho manje zvokuti kwanze zvemastatement inini Mr. D handisi kuda zvemastatement ndakuda zvefire simple zvipere handisi zvondikomanda ini asi ndikuudza vafana vangu chiektai manje mupanzisa hatida zvokuti kwanze chichi wati chichi vazvanzi chop zvakuda chop izvi yes ngadziviri ndataura vafana handika baibai vafana asika muti Mr. D vati kudini nguva yakwana musatya musabvundusirwa futi ndimi nadzo iye anoda kubvunzai rovai futi nefuti anoda kutanga kuti kwanzi chichi rovai nefuti matorovai ega mobva matoita advance zvatoperezvo ndokunzira yemasoja manezisa kufamba kwenzira yemasoja ndokufamba rufaro rwepofu ndonzira yemasoja rufaro rwepofu ndozvandakuda indataura indakusai asika chibatai mashoko andataura musati kuseka nawo ndini ndataura Mr. D zvakwamuri chibatana izvezvi umwe noumwe so muchaona muchiwirirana ipapa ndini Mr. D ndataura ndini ndikuda kuti futi ngazi dzichirohwa zviperezvo manezi vafanaka. God bless you. Amen.